Fake Senator Sengezo Tshabangu ochizonyadzisiwa muri yeZimbabwe amene kuti Sengezo Tshabangu iye pachake anenge achimozama kudaita sei noti pane video raanoposta video iriri aiwa video ndo razodismisswa kunzi ndere nhema atara mashoko ekusvora magariro enyika yeZimbabwe vanoti anomirira nyika yeZimbabwe saka pina mashoko aida buda itaugwa panapa na Sengezo Tshabangu noti bo subscribe like kuti na on the bell icon vanhu vazhinji vari kuona video rasera muri kuona picture muvideo iri anyora achiti I am totally against those who hate their nation to such an extent of plotting a demonstration in a foreign land only for the sake of hating their country. Little do they know that if Zimbabwe assumes SADC chairmanship, it helps our nation in attracting investment for the better. Anobva aposta video racho richiratidza aiwa vanhu vachimanyisiwa kuZambia. Satoona kuti pane munhu anomureply a prominent activist wemunyika yeZambia anonzi Joseph Kalimbwe ano achidismissa mashoko avari kutaura mashoko achiti there is a video going around on Twitter where claims are made that the Zambian police were brutalizing and beating those who gathered at the SADC engagements in Lusaka yesterday. The video is old from 2017 when Mr. Kalusa Lungu was still president. Consider it as such fake. Ndo mashoko anoona kuti aiwa video rinodismisswa ronzi aiwa ndere fake magiro enyika yeZimbabwe aiwa musabvisiwa kana maaspirations enyu kana hope yenyu maprotest ari kuitwa munyika yeZambia ari kuachidismissa achiti mashoko ari kufambisiwa nemaZANU-PF thugs kana naSengezo Tshabangu nenhema tudze mafungiro enyu moti kudi pamusoro penhau iyi pinda mucomment section medu musaona subscribe kulike chotira on the bell icon.